muri yeZimbabwe ndadzoka nhasi ndina Mbali International sangana nevanhu tinzwi hanzi mudii. Sanibonani makhaya ninjani? Okay, so namhlanje ngilethele indaba ehluphayo kuma streets and it's being said that President Emerson Mnangagwa's nephew akavhura hombe ndozvekutaurwa nevanhu mastreets umu masocial media patiri kufamba ndonyaya dzatiri nadzo idzodzo. Zviri kunzi mukomana uyu akababa refu akabira the president Emerson Mnangagwa ari kunzi iye there was a secure safe and he is being accused of kutora zvanga zviri musafe and futi panewo dzimwewo nyaya dziri kungotaurwa hamene kuti munozviona sei baba akatora reka takanhingira ini chekutanga ini handivhunduke ndanzwa kuti anything to do with stealing the word ZANU-PF thing handivhunduke. I understand kuti mukuzoti ZANU-PF ikwana pamba ndimutaura zvapresident weZANU-PF mimi zvenyu saka zvekuzonzi pane chabiwa unozoti shiri nemurire wayo tingati chiko mango inongobereka mango you will be surrounded with vanhu vakadaro vanonekera saka inini kwandira zvindivhundutse koza wakambuta anonzi anoba yanga iri nyaya yechi yanga iri kuba mari yacho yanga iri nyaya yakabiwa ende president anozobirwa mari futi hawo yanga iri mari yechi inonzi yangobiwa just like that nesecurity. On that note, we don't have the clear information kuti mari iyi yabiwa yanga iri mari yei yabiwa ku because anzi Chindo yakakurira kwekwe ndokwaigara Mnangagwa's nephew ndokwaigara, so we don't have clear information yekuti mari yanga iri kukwekwe here kana kuti yanga iri kustatus, but all we know is that anzi akaba mari. So iye sezvo anga ari bodyguard the president yes anga ari bodyguard, so akabva adzingwa paubodyguard. He was fired because he betrayed the president. But we also have to fire the president your president because how many accusations are accused iye pachake? No, because this one is accused. Zvikunzi akaba mari anditika, but inina kuri asi havamuona achiba because zvinhu zvizhinji zvinongonzi vari kuzodavara vanhu no ukazoona munhu anzi adzingwa which means vanhu vanenge vatone evidence neproof yekuti chii akaba mari. That meaning zvekutodzingwa kwa inini handina in short tinongoti in Zimbabwe hatina chekuita hazvitibate kuti bodyguard radzingwa zvingatotinangidza ndezvekuti nzoti iye president wacho anzi adzingwa ndozvatingatofarira. Aiwa chaita kuti nyaya yetu yetinyatsoidemura sichasise kahle, it's because the president is not just a bodyguard. Okay. Yes, it's Mnangagwa's nephew. Okay, so it's something chiri right chekuti chingaitike kuti a nephew ari bodyguard obanza abira futi Mnangagwa. Indeed, according to my own point of view, do they have enough information yekuti zveshuwa ndiye aba? Ndingangotaura nje kuti mari kubiwa negono yabiwa right for sure sekutaura kumaita ndimani yacho, but kuba mari ane zvaanenge achitotemba kwatona atoba mari kwatona munhu wese asvika panzvimbo akutonzi like ivo zvavanoita ZANU-PF zvanoita zvati ine zvainototemba the way yainodherera nyika tozotaura apo that this young man mari ari kunzi yakaba kadidi pane zvaanga kutotemba anenge atone information yekuti hapana zvavanomuita, but the only way to go vakatoona kuti kungomuti right takuchingokudismissa pabasa. Inini ndomaonera angu because hapana kachimwe chekundingira tikuzara akadina trust akadidi munhu wese muZimbabwe nembavha most of them muZimbabwe wese anotonika kuba kanoita tarisa vakanzi anoshanda kana mabasa. Look at in South Africa zvavanoita anonosvika munhu akutoshanda mumachina mumakula mari kacho katakaipo kadiki so but anongobvunza vari kushandapo ndo vanobvunza nwesera panoitika madhiri munhu amuchesira basa anobvunza panoitika madhiri echi kuba hapana kana imwe inenge iripo. And for all information vanhu vese vanonzi vanoshandira state because this guy tinato kuti is a civil servant. Anoshandira state. Yes, titarisa vanhu vanoshandira state council hapana kana zvimwe zvavari kuita, but most of them imbavha. Tarisa salary inonzi inopuwa kana mayor, salary yake inonzi anopuwa ipanike you'll be shocked. Tarisa salary inonzi kutambiswa kana council upatumari shoba tokadaro so munhu utoshingira ndonzi akuenda kubasa kuningina anobenefita chii. But we have to be very honest. I am truly flabbergasted about this matter because I didn't know kuti chero even these guys are close. This is about Kamakash.
So how on earth can you fire your nephew? That guy ndatofara kuti atofaiwa futi basa. Why achishanda nehama dzake mudhuze? Inga munyika mune vana vari unemployed one. How many vana vari? No, anenge atiwoka achirege nephew opportunity. Vana veZimbabwe havasi nephew. Atiye akapinda kuzva president anenge atoba. But he is also part of vana veZimbabwe, isn't it? Vana veZimbabwe ngaapuwe zvimwe kwete kuti sekunga wapinda woti hama yako muzukuru wako mbuya vako vese vakawandisa mani vakawandisa even vana vake deputy minister of finance that imwe wacho ari kumasoja umwe ari kuchinchi. It's more like a dynasty. Yeah, tisikura mberi kuti paukamaka but anditi vanhu ivavo it's also part of the Zimbabwean people. Atikuramba kuti is also part of the Zimbabwean people. Yeah, so but why are you complaining kuti we are complaining kuti ngaasaise vanhu hama dzake pabasa dzega apo vana vevamwe ma-opportunities vanhu vari kuenda kunodzidza kuzvikoro zvakasiyana siyana voitawo marombe ma-high paying jobs acho vachamaona kupi. Yeah, sezvo vaudhana vachotatonza avhaya which means ke kulavanya vantu avazonikwa linsi anotora mumwe hama futi and ataka vatone chilist chehama so ndikuza ningi uya ningi apana this issue no. Okay, so it is also being said that Vaudana Brown was stealing from the Chinese who were coming to Zimbabwe to plan those mining processes. How my Chinese? We don't have the clear information, but I to be my Chinese. So my Chinese are why would I be my Chinese? But matter I'm not clear information. No, you can get decisions. You can know it can be let's just say there are allegations, but even if you can see mukomana ane zvaanototemba ende munhu wekuti magunmen atotumwa totendera unotora zvakati vatogara toshanda vese vanhu vekudanga ndo zvinhu zvandanchida kutaura kuti how come kuti azorealiza nhasi kuti vanenge vachibaka. I think these guys gavanenge vachitoba vese vanenge vatori vese kuzongodawo kuzongoti last minute uzongoti nephew wangu azongoti aiwa chichatuedza kutotanya kuti chinhu chese chinongonzi Zimbabwe corruption yakazara kwese is everywhere ndosoenda havatombodi kuconfront havade kuudzwa nyaya yekuti corruption chinchi ivo pachavo for now haukwanise you can't point a finger kuti saka pakadai azonzi sakari kutobawo padisi but let's talk about nyaya yana Mike Chimombe and Moses Mpofu. Those guys vakazobuda pakutaura nyaya yechidzi mari yacho yakapinda nemaakaunti manangagwa yaitsvage ichiko nemaakaunti yapresident why is it achipindira mutu nyaya tumwe tumadhiriti kuzvona saka ratodhirira rekuti these guys they want to collect every cent mari yese yakufana nepavari they want to collect it. I also blame him for firing his nephew because vana vanga vari vese ava guys vachokwadi vanenge vachitozivana anything handisati ever since kubva pakapinda president Mnangagwa pachigara handina kana one good thing chandakambonzwa kwadzimwe handina pese pakandozi paita chinhu vazoita chakadai zvakanaka open for business. Which business are we talking about here? Vanhu vari unemployed vanhu vari kuperera kumutoriro vanhu zvakasiyana siyana business racho maybe need to tell me one business ronoziva rakavhurwa one jet only one I want to know the repeat racho business racho Zimbabwe is open for business vakapedza zvatozvinyarara zvakunyadzisa business rikuita sei business ripi hapana na business riripo mabusiness mene angarurama alright Zimbabwe is open for business okay iri kuvharira chii okay yakabvira madays asineti kudhara kubva tichitora nani haina kubroka inongobroka sei yakabroka sei yakaona business yakadhawa it's a big company hainganzi inobroka nechi they know how to run business but nyaya environment iri kunzi open for business iyo inenge yatough. Even the market. Market vanhu tisopinda tichitenga handiti totoenda tinotenga market inenge iri okay zvese zviri okay zvima policies is the problem apa muti kuti it's open for business moisa mapolicies ekutanga kuvaremera saka munova expecta sei kuti vange okay we are not here for the open business thing we are here for everything because titangi nyama unosarendera hondo panzira corporate haikuna izvozvo hakuna kuti anosarendera hondo panzira because we have to talk about it we have to clear the air tinyatsoonesa kuti aiwa kuti munyatsonzwise nyaya yacho kweri kubva nekweri kwenda ndimatanga business izimu yona yaila macorruption landani mara indava enkulu lana ukuthi yena
why is he now firing Baudani? Because these guys, I know that they have been there together in this whole thing, all the corruption things and everything like it. So why now? Alright, for your own information, and you are expecting us to feel pity for that man, we are not going to do that. Atinanga titinazo. Kana atodzingwa basa ngaabude atoenda. Listen. Ngadzingwe basa atoenda enda tisimbodzura tsitsi munhu wese anenge azoti ndadzingwa kuzambeva kuyauroti chuya eva mutibatoni choitireza hakuna kana watoningira enda unofa kana nzara enda unofa nenzara yako we are sick and tired nekufa vakadaro zvekutodzingwa patoita basa totofara futi. But isusu patozoita tichodzidza zvakawanda pakudzingwa kwake ipapo. Because pane nyaya dzakawanda chatotoda ngaauya afumure zvinhu zvadhiridhiri zvaari kutemba vacho kana vasati azodinina zvake kana vachiri kuzvipfudza vanhu vasati apfudzwa. Okay, my biggest question now is sezvo anziye adzingwa nditka, but do you know kuti it can cause big damage to President Mnangagwa? Because this guy, he can also expose anything he wants. Yeah, expose, and you know the consequences. You know the Zimbabwe. To talk about Zimbabwe, let me tell you something. Zimbabwe but we are talking about Zimbabwe. Zimbabwe ukabuda chiti vaishoshanda akatangoti akuexpose chakachakati ndokutaurira anokwanisa kuexpose yekutanga yechi2 aye3 asvike. Why ndiri kudaro? Where is Geza right now? Nobody. Vari kumutsvaga nditi but Geza tingati pane chinhu chaakanyanya kutaura here chinonyanya kushamisira chinonigirira zvinhu zvakataura Geza pane chatingatiwo here Geza azonyanya kunigirira pane here one chatingati Geza apa azonyanya kufumura chinhu tingati akaexpose chinhu akangobuda chijamu kanditi daiwa isusu hatichatombode kuti ndididira chitaura but where is he now? What about muzukuru wake anenge achitoziva kuti atobudisa zvinhu in details wokutoti what more vanenge vachiita kumadeals akasiyana siyana because unenge uchimugadhaka pakuwa maagreements unokuonera uchididi obviously izvozvo kuti how on earth can you fire munhu akadaro because it's too risky. Ngadzingwe, it's good. Number dzekulen TV takutoisa ngatotaura nyaya fumura muzukuru kuti itoise because hapana kuti muzukuru yakada zvake munyaso zvikufumura ngafumure kana zvichinzi maybe haasi kuzothreatenwa or maybe kuthreatenwa nani avakuthreatene vanongokuthreatena vanhu vakuthreatena munhu vanongoti kuda pasport kuthreatena kutya kakwebe kuti zvinoita vamwe stupid mnakabata kuti unokubvisa tokuroma ndokuthreatena kakwebe kuti maempty threats manje ivo havana nguva yekuturwa mathreatsiwa pautori papo ka1 ende unoitwa zvese ndo zvavatori kwete kuti vanothreatena they don't threaten people these ones. Okay guys, slow sibona ngokuhamba kwesikhathi ukuthi bekuzenzekalani marayo mina ngibona nje ukuthi ngeke kwama kwaqonda kule ndaba phambili you see. Thank you Makhulu. I mean, you can tell me what you think in the comment section pamusoro penyaya iyi because dzimwe nyaya dzinoda kuti tichionesana hamba dzangu tionesane kuti zvikupera papi kanjani wazviona titoona kuti zvikusvika kupi because asisi zvokuti titega tinongotaura maybe I'm wrong, maybe she's wrong but iye akukwanisa kuya nenyaya yekuitika so comment section takuona tiudzei kuti muri kuiona sei nyaya iri.